Pane chitiko chavhundutsa vanhu. Aiwa chakaone kwokuti vakomana ve the youth league aiwa vanopinda meeting yavo awana ED Mnangagwa vakapfeka aiwa ma military attire azvipere mushe. Military attire inoreva zvakawanda. Amene kuti vari kuplana kuita sei. Sami na mashoko anotaugwa achibuditswa nevakomana parbazim adori vo subscribe or like hotna on the bell icon. Tipinda vanyora vachiti Zanu PF youth league in military attire to threaten citizens. Tikona kuti vakomana ava vakupfeka ma military attire manje kuda kutretena mamwe ma citizens vanogara navo kumaguta imomo kungava kuchitungwiza kungava mabhuku kwese vanogara ma citizens yo, but they want to threaten vamwe vavo vasingazivi kuti tese tiri ma Zimbabweans we must respect each other. Tinoona kuti izvi zvinoitika munyika matinoona kuti aiwa government of Zimbabwe ino deploya military aid nema army tanks aiwa kuti ityisidzire vanhu zvatiri kuona kuti nyangwe ne youth league yakutodawo tityisidzirawo vanhu kuti aiwa vakomana kusine vatye varesiste vati izvi zvatichazvikwanisi kana takuona military yakupinda takutyira upenyu hwedu, but pava tikuona kuti vakomana opposition havasi kumira, they are chanting kuti aiwa tatomaita mademonstration iwo tasiya vana prince dve kusivanda ndo vakomana vari kufambisa nawo idzi. Nyangwe zvedu tikuona anozonchamisa asati anyatsobuda pachena achishowa his stance kuti akamira papi ari kuda kuita maprotest here, tikuona vamwe vake vari kuti toda kutojamuka. Tudze mafunguro enyu pina kume section medu, saka no subscribe or like, turn on the bell icon.